29 January 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema updates atinogara takakubatirai. Nhasi pane nyaya dzakawanda dziri kuitika. Zvinhu hazvitombona kumira mushe. South Africa kuri kunzi kwakapiswa mabhazi more than 47 and manumbers arikutamba achibuda pari kumbonzi 51 vamwe vari kuzoti 50 but anyatso confirmwa ari confirmed chaizvo i47 mabhazi. Izvi zvinhu izvi zvakaitika kuMpumalanga. That's the situation iripo paground. Mareasons chaiwo chakapisirwa mabhazi aya hapana ari kunyatsoziva kuti chingava chii chiri kuitika, kuti tingati kuside kwekuti pamwe vanenge vachida kuita competition or mabhazi ari kukanganisawo vamwe mabusinesses. Zvinhu zvinonyanya kuitika zvezvo kuti mabhazi akatanga kutorera vanhu mari, vanhu vanongoisa vangomanyira mabhazi. But saka situation chacho yasati yanyatsoningina. But pasituation iyoyo pari kunzi pambofanobatwa vanhu 2 ndoenzi vakabatwa panyaya yekupiswa kwakaitwa mabhazi iwaya. Ndo situation yatiri kunzwa panapa zvinhu zviri kuitika. Ndiri ipapo ndabva ndasangana nenyaya dhuma na uyo minister Jennifer Muswere ari kudedzera kuti war veteran vaya vari ungrateful and hypocrites. Ndo nyaya iri panapa iri kutaurwa nava Jennifer Muswere. War veterans vekubuda vari kutaura kuti zvoni zvanyanya zvekuti dzikuyarida kuzoita 3rd term atichadi kuzvinzwa chichi vaicomplaina vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana. War veterans vaya ndo war veterans vakubuda vachicriticizewa na Jennifer Muswere. Munyaya yake ari kuti we are concerned about the extent to which these individuals, while purporting to be members of ruling party and bona fide members of the war veteran fraternity, are not using legal and relevant structures to discuss their grievances. This unfortunate that these individuals have also played the whims of demonizing the president for reasons best known to them. What is surprising is that such individuals, including Comrade Blessed Geza, was one of the lead proponents of the resolution number 1 of 21st National People's Conference, which underscores the need for the president to remain in office until 2030. Comrade Geza was amongst the conference delegates who lobbied for the resolution to be passed. Therefore, it is surprising that today he is turning his back against a resolution he helped create. It is unfortunate that the bitterness he suffered from the 2018 primary election defeat is now causing him to go far as rewriting the history of the president. This case of self-contradiction and hypocrisy goes against the principles of basic honesty we expect from senior citizens and genuine war veterans. This charade is very disappointing considering the magnitude of economic transformation that Zimbabwe has enjoyed under the leadership of the president, His Excellency Dr. Idi Munangagwa. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa na Jennifer Muswere ari kutaura kuti zvoni tingati ingava inogona kunge itori bitterness yekuti muna 2018 ivo va Comrade Geza vakakwapaidzwa primary election avaitwa, saka zvikunzi inogona kunge yato bitterness yezvinhu izvozvo. Ainongoziva zvinhu zvinongoitika. Those guys veZANU-PF vanotanga kunongedzerana ka zvinhu zvakashata futi vatanga kuti zviri kuitwa zvakashata hatichazvide voda kutanga kudzoka kuvanhu. But pavanenge vachidya vese vachiwirirana vanenge vachidedzera kuti vanhu zvamukutaura ndezvenyu zvekupenga. Saka in short regedzai tingoti ndedzemudanga dziri kutungana idzi, ndedzemudanga dziri kutungana panyaya iyoyi iri kuitika. But amen inodawo imimi muchizondiudzawo kuti munenge muchiionawo sei. Ndobva ndapinda pane nyaya iyo zvekare iri kubuda neimwe engo pari kunzi zvoni cable update. All influential war veterans and ZANU-PF Central Committee and political bureau members are about to get a serious windfall with Ford Rangers as part of the shut up package. The money will be transferred to them by the unusual benefactors of the criminal enterprise. Mashoko akubudawo ari kubudira mumastreets. Uyu anonzi Comrade Neva Masura Sendi ari kubuda ari kutaura zvinhu izvozvo kuti vakuda kupuwa mari nedzimotikari. I don't know kuti unonyaradzwa nemota. Let's wait and see. Tione kuti Ford Rangers acho vari kunyatsopuwa zvechokwadi here, because unongoziva kuti zvinhu zvinotaurika hazviperi. At the end of the day zvimwe zvacho unongonzwa kuti vanhu vanoda kudai so unongotoona kuti pamwe vanhu vacho futi vari kutotamba inonzi mind game yekuda kunzwa kuti vanhu vari kuda kuita sei, vanhu vari kuda kudidi. Saka zvinhu zvacho ndezvekuti mukangonzwa ungotarisa soona kuti vachaitana sei pachavo. Ndo zvinhu zvatechida kungoona muri yeZimbabwe. Sekutaura kwandinozviita panapa nyaya hadzipere. It's very important. Ndechatowo chikumbiro kuti mugare malaika this video iri rineri ramuri kutoona rineri kuitira kuti tirambe
kandirai mamwe murambe muchiziva zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Zviri zvanhasi ndichakusiyai makateerera audio muchinzwawo zvimwe zvinhu zviri kutaurwawo nevanhu vana veZimbabwe vari mumativi mana akasiyana siyana. Kana uchinge une something to say, nhamba dzichasara dziri pascreen unokwanisa kusendawo ako maaudios panhamba idzodzo dzinenge dzichibuda wondiudzawo kuti unenge uchiionawo sei. Regai tidaro zvedu isu tendi kwamaKulliant TV amuri sei? Regai nditange nekutenda baba vachamisa, tendai president. Munotaridza kuva neunhu, munhu akabva kuvanhu, munhu akaberekwa kuvanhu, munhu anoziva chinonzi rufu. Kune vamwe vanhu vokuti ukamutarira kudai unonyatsoona kuti iri ibenzi iri, kwete varwere vepfungwa vaya. Kune benzi raunoti iri ibenzi. Unoona munhu achibuda aiti kwanzi this time parufu papapo imhemba yedu isusu, hatidi kuhijekerwa sezvavakaita pana mublessing. Kujairira kuvarume, regai ndikuudzei, usatamba nemadhaka pasina mvura. Kusesera nereza kwamuri kuita vakomana, regai ndikuudze, muchiri vechidiki stereki miwarakashimi, but muri kushandiswa uchipuwa mari kwakomana. Haushandi ukapuwa ka $5 ka $10 kakako pazvinhu zvaunenge wanzi buda uchitaura, uchitorwa vhidhiyo shuwa nekusunura kwawakaita chero musikana wako anokuona kuti ndo mukomana wandakamirira kuroorwa naye uyu. Makaora varakashi. Handokunzwirai dzidziche, mune nhamo. Bhaibheri roti nzwirai urombo vanhu vanoti vanoziva vasingazivi. Sezvo ndo zvaingeita vana Dhagimonzora izvozvo, ndo zvakaita vana Kupe, vakawanda vanhu vatinoziva, but hakuna kwavakazosvika manje. Vari kupi? Yangova histiri kuti taimbova navo mupolitics. Vachamisa munhu akazodzwa naMwari, ende vanofamba naMwari, mafuta akadirwa pamusoro pavo akayerera, nemhenderekedzo yenguvo nendebvu dzavo, kwete zvamotiudza zvezvezvo. Ukaona munhu wekuti unongofamba umanyirwa nevanhu kuzara, kukanganwa kuti vanhu vari parufu vangovavona chete, kwete zvokuti munoti hakutinhwa seng'ombe kunzi endai kumusangano. Nhasi kune musangano muground, moita kubatirwa mboma nepfuti muchikokerwa kumusangano. Vachamisa hakuti kukokerwa munhu, unongozvidira wega kuti ndoenda. Hatina akawanda nhasi, hatotomboda kukuudzai. Hatina vanawo pamuchinguri. Itai zvamunogona, musada kushandisa vamwe vanhu kutora kunge nhapwa.